Beri maita zvakanaka mandipindura muchidzisi ipapo. Mubvunzo wangu wepiri ndewekuda so. Kana mai vangu inini vakunga variwo ndo muripi wengozi. Vabereka isusu vana vavo tiri vaviri. Zvangoita automatic kuenda kune isusu. Pazvakaenda kune isusu, urwere hwatanahwo isusu nematambudziko atanahwo isusu vazukuru. Zvatiri kuuya mumusha umu tichiti tirapei nematambudziko sei vari kuramba kana vasingazivi nhauyi. Ndakuudza murume ndikati iwewe waisafanira kutorwa nechitupa chekudzinza rekwako iwe. Ngukanzi waifanira kutorwa chitupa chekudzinza rekwana sekuru. Saizvozvo imi mukaita nharo mukatorwa nechitupa mukatoriswa senemu yekumusha kwenyu nekuti muchikuziva kuti hamuna zvarwa musha mana sekuru. Muri vana venkwasha handitika. Saka iwewe nhasi uno senemu yauri kushandisa inoti kudii? Inoti gotosa. Yekumba kwani? Yekumba kwa baba wangu. Kwa baba wako handitika. Saka nhasi unobva wakatora chitupa iwewe gakava nenharo zvakabuda kubva kupi? Zvakabuda kubva kuna nasekuru. Vachiti chii? Vachiti hausimwaonekwa guto soro komuntu. Saka ndo paunoda kuti usunungurwe ipapo. Kana vaiziva kuti ndiri mwana wako handifaniri kuenda kumba kwedu isusu. Right, kuroti matambudziko ese nekufa kuita vana vangu inini. Vanasekuru vangu varipo nhasi vari kuziva nyaya idzi, ndizvo here? Saka vanasekuru ava vakamira sevanhu vakatakura nhava. Handimunyazonzwa? Vatakura nhava saizvozvo vasingazivi kuti zviri mubhegi ravakatakura zvinova zvinhu zvinogona kukanganisa imimi. Saka chiri chinhu chokuti vana baba vanasekuru vamakatasana navo vanasekuru vanoda kudzidziswa kamukumuriro kavanokona kuita mhepo kwamuri kuti nhava yavakatakura iyi yamuri kuuya nhasi muchitaura muchinongedzana navo igadzirwe zvakadini zvakanaka. Urikudziona kuti zvintu izvi zviri padechakare. Urikudziona kuti zvinhu zviri pakachena kudhara. Si, padabariwa vana vangasi. Pakaberekwa vana vangani. Musikana nempari. Nemukomana. Musikana anoenda kwasendiyo. Musikana anoenda kororo. Ndibve. Handizi. Anoenda kunoroorwa musikana. Musikana anoenda kupi? Anoenda kororo. Anonyopora pfuma imbani. Mukomana. Saka penepa hadzisi kutaura kare kuti kunyadza vana vadabara kare vana vaifanira kunge vachitori variwa ngozi. Hear me side, with thy caution to be rich, I say, Mirone aside, with the caution. Pane nyaya iripo, yendrida kuti mudzokere kumashure. Nyaya yaivakirwa kaimba iyi, muri kuinzwisisa here? Kaimba aka muri kuziva kuti kakavakwa here mukati memusha wenyu mune imba yaivakwa iri imba yeurongwa. Kakavakwa. Saka kamba aka kavakwa kakaine nhoroondo yekuti vanhu vakangoramwidzana iwe. Havana kufambisa urongwa zvakadini? Zvakanaka. Vakangoramwidzana kuti kamba aka ngakaputswa. Handitika. Kaputswa havana kukaputsa neurongwa hwakadini? Hwakanaka. Ndokubva waita nhasi unoyu urongwa nekuramwidzana kwakaita. Ndokubva watoita sekuti vatodena mhepo nanhasi kugara kwamai ava havana kuzogara zvakadini? Zvakanaka. Nhasi mai vemwana vevana vosvika pakunofa. Vana vacho nhasi havana rugare. Nhasi apinda mumba, nhasi aroora, vana vachingoparara vachingofa. Vakomana, gadzirisai nhau iyi vanasekuru kuti zvinhu zvifambe. Hazvinetsi here mangwana kuti nhasi ndikamuka ndakafa. Ko inini mwana wangu ndine mwana musikana here. Haiendi futi mhepo here pamwana wangu musikana. Inongoenda futi kumwana wangu. Ndo patiri kuti ngapagadziriswe vanangu kuti zvinhu zvifambe zvakadini? Zvakanaka. Tingotaura nyaya hwani. Tingotaura nyaya hwani. Tingotaura nyaya hwani. Imwepo zvamuitika. Kumurani idzi munoronga idzi zvimachinyi zvekugiresha. Endani muyakumure mumanika bai mumuti. Makumura mamanika mumuti moenda mopika harwa. Aba tikudziva kuti muri kuda kutambira here kuti ngaipere mumuimenyu kana kuti muri kuda kuti taikukugadzirisa mhuri yako ndiyo yasingaigare zvakadeka. Zvaikubuda kwamuti. Hazvatiziva kuti muda kuitambira here mungozi. Ndaronga kugare ndaenda pesa. Kana kuti muda kuigadzirisa kuti pako ndipo apa. Saka muchaita tani kuti awa khalire. Ini ndiwe ndichingodzidze vanhu. Tobva tati mwana wenyu. Kuna mari. Mwana obva apenga kuti paika kana kuti pfungwa. Munotora kuti mwana kupenga. Imi mana mata kana kuti 2 years mwana achipenga. Imimi munotora mata zvati. Muchitonzwa kuti mwana kuti apore, pauti kana kuti muiti chivanhu chekuita wante. Yepo ukaramba unenge uchividziwa. Kumura. Argument yangu. Kumura. Argument yangu munhu wamwari ndipapa. Pamapika pandani tinouzvisa zvakanaka. Zvekundijekera inini kuti even vanasekuru vangu vandinawo nhasi ava kana vasina chavanoziva pamusoro pengozi iri mumusha mavo iyi. Rega, ngakumura. Ngavandibvise. Bhozi nhasi mwana wangu ndinofa anongomuka munhasi akaparamura futi. Unongo ati 5 years mwana achifa. Kumura wani. Iwe. Iwe kumura. Vasingaziva. Changwe. Zvintu zvidoko basi. Unaoneka kupi? Kugiresha. Ndine kamwana kandukuita sei? Ndandikugadzirisa.
handiti Yes. asi ndiri kuhwirira sitangwe kunotobvi kugiresha ikoko endani muyagadzirisa zviri kupi Zviri kumba. zvidakanganisika izvi mozohwirira modecha ndizve Right. Muprofita akanga ida kuisa nyaya vakadaro. Shinzwai. Inzwai vana. Inzwai vana. Wana baba awa. Awandi andisi kuona vachiramba. Handiti ka. Wari kutotaura kuti izvo zvikana zvida kunzi zviitwe. Tinozviita. Regai nditaure kuti taani mapo tichizviita vakatora manyeri pachena. Ambuya, imimi musadzoke kumashure, imimi fambai mberi, handiti takuti mubatsirwe. zvimwepo maye kubvitonga Asa hamusodawo kana imi mashure zviitwe. Siyana chisiyana zvekumashure mufambe nezvapo. Papa kuita sekunongedzwa chaiwo direct nechi ndomabudira ngakuita nyaya Shinzwa murume regai ndikurevhure. katatu mujekesera wazukuru Mira ndikurevhure murume. Mira ndikurevhure. Izvezvi pandiri kutaura nhasi. Pamba pababa vako panani? Ndime ndiwo uripo handiti ka. Nhasi vana vazukuru vako kana vachiuya nenyaya vanouya kunani? vanoya kuna mukoma Kuna mukoma handiti ka. Mogadzira chiwano chenyu munochigadzira muri pamba pani? Pababa. Handizvo here? Handizvo here? Saka imimi warume imimi munoda kuti vana vanongedzani iwo wasisina vanhu vanotarisa. yemabvi yema ivepo ndokhala pamuivani so pambo wako kana akasiya zvipambo apo zvakasara nani Newe? ndiveka so kana Pako. vantu akufamba vachipata zvinobvi zviri pamba pati pakozve handizve Saka baba inzwai hamuna kunzimi. Papa Jacob. Hamuna kunzimi makapakatira makatoromba makaenda kunonoromba asi kune nyaya yaishandiswa kuvabereki venyu kubva kumashure. Nanhasi nyaya iyoyi ndio iri kuuya nevana ava. Kuti vana ava vari kutambudzika nhasi tinoda kuti vana sekuru mutirumure tizive dzinza redu chairo. Saka imi hamuna need yekutsvaga mukwasha. Inzwai baba. Yes. Mukwasha chimbomirai pakadaro. Nokuti imimi mukatsvaga mukwasha akataurwa nhoroondo yese iyi pamberi pewana. Mukwasha achataura kuti inini wanangu ndakangoita jongwe chete rekuzovisa mai venyu inini endai kuna sekuru venyu. Imi muchiti magona. Saka imimi chihomberai kutsvaga mukwasha chitorai vana zvikuru venyu mogadzirisa zvinodiwa mumusha menyu. Vana venyu movarumura zvakare voenda zvakanaka kumusha kwani. Wow. Imi musatore chigumbu chekuti vakatoreswa masene mune dzinza rekwavo iro dzinza rekwavo risina kuroora. Mazvinzwisisa? Chigumbu chenyu ndechekuti vakava nemabhethi vakatora zvitupa asi amai vavo havana murume havana kuroora. Saka musapinde ipapo. Chingoitai kuti vana vagare nokugadziriwa zvakanaka nemi wana sekuru. Tiri tese nai. Right, ndinonzwa. Pane pandati pandajekerwa andasonza ruoko. Chokwadi. Nyaya yataurwa nasekuru apa yekuti torai nguva yekuti mubike doro. Ndinokwanisa here munokwanisa here sekuru kuti padare ramataura irori totora nhamba dzenyu mouya mobva mapfuudza ndimi dare iyi nekuti dambudziko riri kuzonoitika tikatsvaga umwe munhu Ndo nyaya ingoripo iyi. dare iri unadzika telefoni munotaura nevanhu ndinonzwa aiwa hatichatodi kuita zvekuchechi Zvekuchechi munagona kudimbudzira itai zvechikaranga chenyu nokuti muri kutorwa chikaranga. patinodimbudzira napo ndepekuti pese patiri kufamba takabatana nevana ava tiri kubata dare riri kunzi mumusha menyu muine machira anga aina sekuru baba venyu kuriva baba vakabereka isusu. Machira aya akapiswa nevapostori vakuti vakuda zvekunamata. Regai ndibvunze umwe wenyu. Nyaya Nyaya yeuta inani naibaba. Machira anani. Ndiro yemuti inani. Zvese zvakapiswa pasina kana chinhu. Karupasa kakadikidiki kanani. Zvese hapasina kana chinhu. dare ravo ramata Saka zvakuda kuti muite chikaranga chenyu. Pane mafoni wati uye musha mugadzise. Ndoti wabvuma akaona sekuruti zvozvigadzise. Sevai namba. Sevai. Pane pandai ndichidawo kubatsirwa tichiri pamwe tichiri ipapo. Dare redu kubva kwese kwatakabva kuipa kwarara kaita rara kanoipa pakuti vazukuru vava vachibva vaita sungoti vauya vaine puresha yekuti sekuru imimi pachezvenyu gemenzi renyu ramuri kutoshandisa kuchechi rine zviri pariri. Saka kabe Ipapa pada kugadziswa zvakanaka. ndipo zvinyangwe uite ndonyaya asi yenyokonzira hauna chainacho ba ngori pani zvabambowana Asi kwaita nhava. Handiti ka? Tangamire mukati mwanga ati endai kunevabatsiri mubatsirwe timbonzwa kutaura kukuita pamwana uyu. Ndati nini pekutanga mwana uyu une zvinotaura paari. Mukawirirana nedare nai.
saka mambo vati toda kunzwisisa kuti zviri kutaura zvii. Ndezvandoda kubvunza weita. Vada kuzvibvunzawo. Rajeka. Pane zvamapokana nazvo here imi? Pane zvamapokana nazvo. Handingato vazukuru maybe ndo vangakwanisa kubvunza. Pane Patiri isu tagamuchira. Inini aiwa. Pasina mapokana chikupfuurira mberi kuti zvegadzirwe. Kuti zvikasire kuitwa nekuti kutambudzika. Nyorai namba. Sorry.